situation iri kuitika kuMozambique hainamira zvakanaka. Iko zvine zvindiri kuona pari kupinzwa vanhu vakawanda munyaya iyoyi. Zvinova zvinhu zvinosiririsa uchingoona vanhu vachingoningana. But changoita nduwe panapa pakuzomentionwa SADC chairman ndikati nyaya yacho yakudzoka kuZimbabwe. So panapa mamiriro yakaita panapa regedza titangire panapa pari kubuda mashoko aya abuda nekuna Job Scala but ari mumastreets makazara. But regedza tungoshandisa this source iri kuti there is a drama brewing in Mozambique. Those alleged to have rigged the elections have dispatched thousands of the rapid response police unit to the airport in Maputo in anticipation of Venancio Mondlane's arrival tomorrow morning. The roads to the airport have been filled with garbage and the WhatsApp channel belonging to Mondlane has been hijacked and government agencies are broadcasting heresy on the channel. The drama before the landing of the men tomorrow morning is becoming hilarious. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa vari kuti WhatsApp channel yake vakairova vakaitora ndo vakutora zvavanoda vachishandisa ivo zviriko zvinhu zviri kungotaurika but situation iyoyo manje pane mashoko mamwe azobuda nekuZambia panapa ari kutaurwa naJoseph Kalimba ari kuti the SADC chairman hasn't said a word on the Mozambique crisis at a time Southern Africa looked for leadership. We have seen a chairman who's retreated into a corner of absolute silence. Anyone who expected him to provide leadership is either politically naive or mentally unwell. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa naKalimbe kuti kana mukazoona zvazodai so manje kana kuti uri kuda kutarisira kunzwa kuti utungamiriri mashoko leadership kuti pada kugadziriswa vanhu from this man, it means pfungwa dzako dzinogona kunge dzisina kukwana. Ndo mashoko ari kubuda nepaZambia because pari kunzi kubva pakatanga zvinhu zvese haana kana chaakambotaura pamusoro pezvinhu zvikuitika kuMozambique kunze kwekungowedzera parafini pamoto uri kubvira kudhara paakakorokotedza Frelimo inova ruling party. Saka nyaya dzacho guys dziri kupisa. I don't know kuti munoiona sei nyaya iyi. Ndangoti ndingoya nayo ndingoipiro kwamuri maZimbabweans. But ndisana ndapedza nguva yenyu. Regedzai ndikusiyire audio muchiteererawo vanhu vane zvakawanda zvekutaura ende inini handingapedze ndega kutaura. I know kuti vanhu matomirirwa matononokerwa kuti muda kunzwa kuti what's next ndezvipi zvimwe zviri kutaurika mumastreets iko zvinezvi. So kana uchinge une something to say une zvakowo zvekutaura namba dzinenge dzichibuda pascreen ndo basa radzo. Chinokanganwa ide nokuti muti watemwa haukanganwa. Saka ivo vakatema mawedzi avo vachisa kune vamwe vanhu. Zvakafanana nenyaya yavakaita 2023 paNevers Mumba Hakainde Hichilema and so on and so on and so on and other people. They was busy to fight for the right thing. Hakainde Hichilema said. But they was busy to fight for that. Same like introducing ku story yema Americans, yema British. ZANU-PF yakatema zvayakatema tesana nobva vatosiya nobva vakanganwa. Although vari kuti ivo Zimbabwe matitle deeds ndeye vanhu vatema evhu rekumusha, vhu riya riya ndiro kumusha ndere vanhu vatema. But vanoziva here kuti vane imwe signature yavakaisa between vanhu vatema navarungu. Izvozvo iyi signature iyoyo iriko kuti varungu vauye muZimbabwe havana ngokaruka vamhara kuuya. Ndoda kuchinatsa kukuudzai chokwadi kuti varungu vapege mafarms ayaya pane zvavakatenderana nevakuru vedu vakanga vari sure. Same apply nhasi ZANU-PF iripo yakasiya yaparirwa nyaya nevamwe veZANU-PF vavo vakatoshaya, including Mugabe personal. Kune mawedzi akanga achitaura chero nhasi mamwe maaudio acho still appears and the white people still recognize and they are angry with those words. What are they saying to the white people?
or what he did say to the white people. If I say, what are they saying, including the whole ZANU-PF party? What he say, including his personal president, Mugabe. But he forgot because ndiasa chikaranga chokuti chinokanganwa idemo muti watemwa ukanganwa. Nai. Nyika inovakwa nevene vayo. But in a rainbow nation. Black empowerment inoitwa nenzira dzakafanira, nenzira dzinovaka munhu wese. Kwede kuzodeclare umbavha unoonekwa the whole world. Then maonekwa umbavha hwenyu hamuchahudi. Maakuda kusairira vamwe vanhu umbavha. Asi umbavha ukataurirwani. Kana ukabatwa huro usati family yose inorohwa. Now vana veZimbabwe vese wakungonzi chero singasapoti ZANU-PF uri weZANU-PF. Mwana Mugabe, mwana Mnangagwa. Mnangagwa wakati zvakati. Mnangagwa wakati zvakati. Nevanhu vasingatodi Mnangagwa wacho. We don't care about Mnangagwa. We don't care about ZANU-PF. What is ZANU-PF? Who is Mnangagwa? Anditi mapaona. Saka vanofana kuziva ngavaise chikaranga chokuti chinokanganwa idemo. Muti watemewa haukanganwa. Saka vatema varungu vakatemana. Uyu muti ukatema umwe, uyu muti uyu iri sanhu rakatema muti, muti ukatemwawo nesanhu, sanhu rikatema muti ku black and white. Now paingoda unit yokugadzirisa yokuvaka nyika, kuti nyika inde mberi munhu wese ave equal. Then nyika ifunction in the right way yavakatora nayo kubva kuvarungu. Evakakondinya maitiro akanga achiita Ian Smith tonga nyika kene Zimbabwe iri kumberi, Botswana iri kusure, South Africa iri kusure, any African continent will be behind Zimbabwe on front. But now we are on the bottom of the bottom. I don't know where we are because of stupid thinking of ZANU-PF people. Those motherfuckers